Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Muri vangani? Kugara mambotarisa kuno mandisunamira. Eh? Unobviwa. Kuri nani? Kuri nani? Kuri nani? Masango matema. Vazukuru, ini ndinoera shumba, imi mutupo wenyu ndiyani? Soko. Eh, kufara kutsikwa nemi vaera soko, mukadzi wenyu ari yapi? Ndiye mudzimai wani? Heya vaera soko ndinokupangirai zuva ranhasi. Dzinza rekwenyu makare kare raitwa chikaranga chaibatwa mukati memusha iwoyo. Munozvinzwa? Asi ranhasi uno hapana achabata chikaranga chaibatwa mukati memusha. Nepakati penyu wauya nhasi kuzondiringidza vamwe venyu vanonzi vane chivanhu. Makambozvinzwa here? Hongu kwete. Vanoti vane chivanhu chena humbarume, magaradziva, machembere, muri kuzvinzwa? Pamunofambawo kwamunodini? Saka ini ndiri vechingane kuri panda. Ah, wawanda, wawanda chingani. Ndiri vangani kupanda kuti hamugoni kuita misha inoita chingaya muchichemberera imomo munoramba muchiti makapinda imba imobuda vamwe venyu havasimo mukati mezimba. Ah, watopfuura kana 20 chete. Ndiro dare ramasimukira kubva mukati memusha wenyu muchitsikira mukati medare rakwangu. Ichokwadi. Mukati regai tinonzwana changamire kuti tingapone sei padambudziko rakadai. Nerimwe dambudziko racho nderekurota muchirara nevarume wamusingazivi kuti ndivanani. Ndizvozvo, ndizvozvo. Matambudziko amasimukira makurukuru maviri kechitatu ndekekuti pfuma chaiyo mukati memanje umu yadzudza. Ubata ichiparara anoita nguva yekuti zvinenge zvakadzima masango ari matemba. Muri kupanzwa? Sorry ka pane ndatadza mundiregerera vabweri. Aiwa ndizvo. Dzimwe nguva ndinongorewawo zvakwangu. Marinzwa. Dzimwe nguva ndinongoreva zvekwani. Ndongoreva zvekwangu. Mhaka handina randinoziva kwamuri ka ini. Mhaka mundiitaure kuti ndipangire matambudziko enyini. Handimane pani. Namai vangu shava ndimade pano. Ndinoronda ndokamanyi. Handimade pano matambudziko avo ndini ndinotaura ndoka zvinonetsa. Nezvawafambira pai pamukova uno. Badzi. Zvino imi vapwere vangu, mukati memusha wekwenyu maita soro jena mukurukuru nechembere imwe chete inoita haranga yayo. Maita soro jena vana vevababa vakurukuru. Neharanga yayo. Uyezve nemukadzi wavo. Ah, tiregerereiwo changamire hatina kunzwisisa. Soro jena toti. Soro jena ndibaba. Zvineuka mama zvandarewa kuti. Harahwa mumusha. Aiwa ndizvozvo. Yasara kuita hombe mukati memusha. Vanova ndivo vasara vari sara pavana ndivo vakuru mukati memusha. Aichokwadi changamire. Neharanga yaani? Uyezve nemudzimai wavo. Varipi? Um, baba variko kumusha kwaMutoko, amai ndiwo wakashaika. Makambozvinzwa here zvandoda kukurukura izvi? Vanzi naChangamire kwamakambofambawo makambozvinzwawo here zviri kukurukurwa naChangamire? Kuti musha wenyu wakasviba. Kuti musha wekwenyu wakasviba hauna kuchena. Chikonzero chaita kuti musangane nezvakadai kubva kuvanakomana nevanasikana idambudziko rimwe chete riri kubva pachiuno chimwe chete. Aiwa takazvinzwa, takazvinzwa. Hmm? Makazvinzwa? Hongu. Mazvinzwa makaitei nazvo? Takamboendawo mumaporofiti tichingoudzwa tichi Kupihwawo minamato but kuchinja kwazvo hatasiri kukuona. Taizopedzisira vamwe wati aiwa zvazvisi kuita umwe nomwe wobva ungogarawo kwawo ndokumira kwazvinhu zvakuzoita. Muchitarira mumba menyu vamwe vasikana vamwe ipfambi chaidzo mozadzonzi pfambi. Hongu. Hongu. Aiwa ndizvozvo. Vamwe here kana kuti Ndichireva iwewe. Ichokwadi changamire. Kwete munhu ari kuti handisi ndiri zvokunyeya. Eh, ndisati muri kuti vamwe here kana kuti vari Handidi panapa. kunyeya munhu ba. Eh, Aiwa Asi haasiri ega. eh. Eh. Haasiri ega. Uri kubudisei mwanangu masango ako matema. Aiwa tiri kuzvinzwa changamire asi haa takazvisiya Hapana kare kare. kwaunoenda mwanangu. Aiwa tiri kuzvinzwa changamire. Hapana chaunoburisa. Ichokwadi tiri kuzvinzwa. Kana hombarume yawakapiwa yekumakopeki kwako isina kusununguka pauri apa. Uri mukadzi akasvika akanaka chaizvo. Hapana kwamunosvika kana musina kukumurwa mhepo yemurume wamakapiwa. Uri mukadzi akatsvinda akanaka chaizvo anogona kutenamira pakati pemusha asi haugoni kupatenamira. Chero iwe ukawana anoti anoda kuroora shavi rako rinokubata mwanangu. Rinokubata. Aiwa Ah, ndizvozvo. Ah, rinokubata. Ukangotanga kuti pano ya, ya, yowe iwe. Ya, ya, ah, ya, ah. Murume yatsakata tsakata. Uwane chaiye anokuchengeta mwanangu. Anoti ndoda kukuchengeta chaizvo izvo. Mazuva maviri matatu uchengetiwa. Gumi mazuva 20 mwedzi mishanu hapasisina. Zvapera kuya. Aiwa ndizvozvo Ndio changamire. mapera zvadini? Zvaita. Ezvi ndiri kuona rinonzi dhara unoriziva mwanangu. Tiri kuzvinzwa changamire. Ndorakaita sei? Ndorari kufambidzana naro. Ndizvo here mwene wazvo? Haa mazuva ano haa. Ndorari kutekaidzana Neurwere naro, huri dhara. panyama yangu Imbomira ndakagara. hako, Riri imbomira kupidhara. hako, imbomira kumhanya, imbomira hako. Imbomira. Todawo kwasha izvo kuti dhara kana kuti chisi hatinei nazvo. Imbomira hako muzukuru. Kwasha mukwasha. Kwasha mukwasha. Isu totoda kurooregwa. Totoda pfuma. Tiri kuzvinzwa. Asi chiri kukwendera ichi chichibisira gwati remuriwo nehupfu ndochandiri kutaura. Asi sekuru vari kutaura Chiri iye ari kukwenderacho vari kuuya. chichiti arega ndibvise tsarimbo yekuterera dumba. Handizvo. Hongu changamire. Ndochinhu chandiri kutaura pano. Sekuru vari kureva iye munhu ari kuuya achipota achikubhadharira rendi achimbouya achiti aiwa apo pachimbobata iwo yemuriwo iyi. Chimbobata ipo yehupfu iyi. Ndiye munhu ari kutaura nachangamire. Handisi kutaura zvese izvi zvimwe izvi zvimwe izvi ndikuzviona hangu ah, izvi zvimwe zvese izvi ah. Ndiri kutaura samusha akamira kuita sekunge samusha asi asiri chinyi Asiri samusha. Akamira sekunge ndiye mutandara murume yenyu wenyu. muchidarika. Asi asiri murume wenyu. Akangotandarawo zvake akangomiririrawo sekunzi aiwa ndo baba vepamba. Ah, mashoko ndiri kumanzwa sekuru asiko zvino haa takatongogara. Ndikutongochengetwawo nemunin'inayo. Mwanangu, ndiri kureva hombarume yandiri kutaura pano. Munin'ina wacho uri kuzvinzwa here zvandikutaura izvi? Ndiri kuzvinzwa sekuru. Ndiri kureva hombarume yandiri kureva papi? Yamukureva pano. Pano. Ihombarume yani? Yawo. Ndeyake. Ndeyani? Ndeyawo. Ndiri kureva hombarume ipi? Yawo. Oyo. Hazvina mhaka mwanangu. Nyange uchichengetiwa nemunin'ina asi ndikureva hombarume iyoyo. Ah, kutsi kwehopo uri kuiziva. Ndikureva izvo zvandikureva ndozvandikudini? Ndozvamuri kureva tateguru. Pachidimbu zvandiri kutoreva ndozvandiri kutoreva. Ndiro changamire. Izvozvo. Handisi kuda upenyu hwauri kurarama hwamuri kurarama vasikana imi. Ah, shuwa. Muri kuzvinzwa? Chokwadi. Upenyu hwamuri kurarama ndiwo manhenda maikama. Ya, usi kuwaraidza, usi kuwaraidza. Vakuru vakaita zvavo vakati vagona muri kupanzwa. Tiri kunzwa changamire. Ivo vakanopiwa makwenzi ava vaipi hazvina kutanga nenhasi zvane makore zvinhu zvatiri kutaura izvi. Ah, chokwadi. Akawandisa kubva musati maberekwa. Ewa tiri kuzvinzwa. Makazoberekwa zvavapo imi. Munhu nemunhu akuita zvinhu zvake zvaanokwanisa kuitika mukati meupenyu hwake. Muri kupanzwa? Ndichitevera zvangu ndichitarisa kudai warwere warwere mumusha menyu munonzi nhasi arwara mangwana afa nhasi arwara mangwana apona nhasi arwara mangwana afa makambozvitsvaga kuti zvinyi Ah, sekuru kusveta vamwe wenyu makambochitsvaga chinyi isusu sevanasikana wakomana wacho watinoti ana baba kuti wazvisimudzire musoro wari kungosiyana nazvo umwe neumwe ari kungoti ini ndakuzvionera mumba mangu saka ndokunetsa kwazviri kuita sekuru changamire asi dare nderemusha kai Dare nderemusha sekuru. Dare nderemusha kai Ichokwadi. Iri dare ramafamba naro ihombe kai Ihombe sekuru. Idare rinotoda vakuru chaivo chaivo. Dare rinotoda vana baba vomusha muri kuzinzwa dare ramafambire. Ndichinongedza ini kuti baba imi ndimi mapedza muri. Ndichinongedza imi kuti baba imi ndimi muri kushandisa vana. Dare ramafambira nhasi. Aiwa tiri kupanzwa Zviri sekuru. kundinzudza ngenyi mafamba muri moga kudani. Takavaudza sekuru vamwe vedu wese ah, wakati aiwa zvamarunga zvinoita ngatifambei shuwa nekuti isu takavaudza kuti ah, imimi honai tarisai kuti imimi vakomana mese mune mune madzimai enyu isusu vasikana tisu tingogara tichingotambura kana kuti utiwo ubatewo mari inoverengekawo maoko hapana ukaibata ukangokatenga Ko soro jena wandataura pano makamuudza here? Uye baba makavaudza here? Vakati Baba wakatiti wanangu wakura zvekutotadza kana kufamba kana kunzwa. Amai vekani handina basa nekura kwababa. Wakati fambai ndichiri mupenyu zvigadziriswe zviri kunetsa. Wakatofonera mukomana wako. Hawaite zvekunditaura kuti fambai manje. Ndava nekuti ndiwo wandiri kutoda. Baba venyu ivavo ndiwo wandiri kudini? Mati vari vari kumusha kwaMutoko. Ndiri kuda baba venyu ivavo. Ndinoda kuti ndikuvhurirei zvimwe zvakahwanzika zvamusingazivi zvavanodaira nemuromo wani. Kazhinji kizhinji bvunzai kana iye mukomana. Handidi kureva munhu. Handidi kureva chii? Ndoda kumupangira oga nyaya dzake. Handibhodoki ini. Ndinoda kumupangira nyaya dzake maitiro akaziita nemafambisiro akazviita. Mutati baba wenyu nhasi havazivi dambudziko riri pavana vavo imi. Ndozvamungandipangira imi. Kana muchindipangira iroro ka hindei ndinovaona muone chokwadi kana atakurei vauye. Pano musikana akafona svondo rapera richangamira abvawo kuchechi kwaakanga aendawo eh. akati ah, pane zvandaudzwa kuchechi ikoko eh. akauya akavaudza ivo baba saka hanzi ndopawakati ah, chokwadi mwanangu zvazvine maringe nei inini yevanasikana kusaroorwa matambudziko ese atikusangana nayo iwaya nenyoka dziri kungooneka pamba apo saka hanzi wakati inini ndakatora mushonga wenjuga ndaitamba njuga saka hanzi wakati ndakapihwa riri dumwa dumwa iri hanzi ranga riri rebreak saka hanzi wakati hanzi ndakatamba ne wawaka akawapa wacho dumwa racho bva watamba wese hanzi wakati ndakamukunda wamukunda kudaro hanzi akazoti mangwana udzoke futi titambe hanzi ndichibva ndadzoka pawakadzokera wakabva watamba bva wadyiwa mariyo yese neakapa akawapa dumwa uye saka dumwa iri hanzi wakati inini ndakazorirasa Hanzi ndokutaura kwawakaita akatotiudza titori nehurongwa hwekuti Nhai tiuye mwanangu, kunoiba. domwa rinoraswa. Hariraswe changamire. Harina maparadzirwo arinoitwa. Ah, rine Saka munokuti maparadzirano. domwa rakarasika? Ah, harina. Idomwa kai iri kutaurwa chete. Ini handi baba wenyu ndovaziva here? Hamuvazive changamire. Ndiri kuvananga sei pauroyi? Ndiri kuwana ngazi yepamatambudziko amuri kusangana nawo. Harisi dumwa badzi. Ndiri kukumbirawo vazukuru munditsvagirewo munhu iyeye nekukurumidza. Pada mungauye naye kuno, pada ndingamufambiri. Ndiri kukumbira chikumbiriso chikuru chaizvo izvo. Ndicho chinoita kuti musunungurwe. Ndine zvakawanda zvamuchanzwa zvamusati manzwa vachidudza nemuromo wavo vachiri vapenyu. Ndapota. Vachiri vapenyu vasati vaparara. Mwaka wavo wekuparara wakukwanira. Naiwo chaiwo chaiwo murwere paari. Munhu ari kutorwarawo. Munhu wandiri kutaura nezvake pano. Munhu ari kutodini? Ndati mwaka owa pedyo kudini? Kusvika. Inde. Aiwa tikuzvinzwa. Itai musunungurwe nguva iripo. Hongu matambudziko munawo vasikana. Pane zindi redambudziko renyu ndipo pandakutaurirai. Vamwe vese ava tinozongovabatanidzawo asi kwete pane dzinde rezvinhu izvi pamusha penyu nandi. Saka ndoreva ndichiti kurumidzai maka mukuru uyo akunozorora mwaka wake wakwanira. Pada unogona kukwanira ndisati ndapetuka ikoko. Pada unogona kukwanira chero nguva. Ndozvandiri kutaurira izvo nhasi. Asi aa ngaasiye agadzirisa mhuri dzekwani. Adairane neni zvandinoda kuti apindure. Mabatiro aakaita mishonga yake. Nekuti ivo hanzi vakatotaura kuti inini ndikafa muchashupika. Muchatambura zvinhu izvi zvisati zvagadziriswa. Ende kana Ndokutaura hanzi kwawakaita nemurume wako. Tongogara tichizviudzwa. Ini ndinongoreva saizvozvo. Ndosaka sekuru vagara vakutaurirai. Vakati mwaka wavo unogona kukwana Ndinongobata sekuru vasati saizvozvo varepo. ende dare rangu ndinoda kuti rifambe saizvozvo. Aiwa tikuzvinzwa. Zvekuti handitorina mazhinji ekutaura kusiya kunge dare iroro richinge rafamba. Ndiko kuti mupone vasikana. Hamuna kwamuri kuinda. Hamuna chamuri kuita. Hamuna kwamunotekaira muchienda. Hamuna chamunotekaidza. Hakuna chinofamba. Soro jena vakabata pakuru. Baba venyu vakabata Vakanyepera pakuru. mwana musikana. Ndiri kutaura dzenjuga badzi. Nditendereiwo. Nditendereiwo inini. Nditendereiwo inini ndivataurire zvese zvavakaita. Zvinhu zvandiri kuona pano nditenderei. Ndivataurire mabatiro avakadii? Magadziriro avakaita zvinhu zvavo kusvika pari nhasi. Wotaura dzenjuga badzi ko dzimwe dzese dzavari kudzisiyirei? Nditendereiwo ndivataure ndakatarisana navo kudai kuti pameso murume wakaita iri neiri iri. Randauya ndauya kuzobisa nekusunungura mhuri dzako dzirarame zvakanaka. Pasina izvozvo mungatenderera mumaporofita mugotichinjanisa isu masvikiro asi handina kuona kwamuri kuenda. Ndaona muchingoti nhasi zvinhu zvafamba mangwana zvadzima. Nhasi zvinhu zvafamba mangwana zvaita sei? Zvadzima. Chiuno chamakaberekwa nacho chine munongedzo pamusoro peupenyu hwenyu. Robert, ini handina mashoko ba. Handina mashoko makuru ba kune vana ava. Ah, vavira. Ende handina chekuita navo. Ndati ngavaite zvandataura. Vozvinzwisisa kuti ndikurevei zuva ranhasi. Muri kuzvinzwa? Imi maziva shoko rimwe chete rakapandiwa vakabvuma ndizvo? Muchaziva zvizhinji. Ndipeiwo nguva yangu ndidini? Muzvione zvakaitwa naSorochena. Padyo pavanogara apa handi kure ba. Handi chinyi? Handi chinhambwe ba. Mudi zvikurukuru zviripo izvi. Dirai mafuta ndinange ipapo. Mugozozvigutsikana ndapedza ndochenura ndapedza ndikubatsirei. Ndinganyepe nhasi ndingakubatsirei asi mangwana dambudziko rinouya rakadaro. Ha ndakumbira hangu mubvunzo. Ndotanga ndaona mubonyi. Aiwa pari kunzwika. Hanzi bvunzai mubvunzo kana zvichemo. Ah, pamusoro changamire. Ini ndiri kuda kubvunzawo kuti ko kuvakomana uku hakunawo here ah, nechekuita nemararamiro edu isusu vanasikana nekuti nyaya iyi ende vanotozviziva. Usandirondedzere. Ingotaura badzi kuti kuvakomana uku hakuna chekuita here neupenyu zvapera. Inini zvandoita inini ini ndinonzi ndini. Kana aripo ndinokutsanangurira uri kuzvinzwa. Kana pasina ndinokutsanangurira zvakare mukuzvarwa kwenyu. Ndiri kuda futi mukomana mukuru musi wandichagara dare iri, kana kuti ndiri kuda vana vese musi wandichagara dare iri, ndikwanise kunongedza ndega. Handidi makuhwa inini, handidi makuhwa. Muri kuzvinzwa sikana? Inini handidi magomba ekukupirikirai mazwi amusingazivi. Ndoda ndakatarisana nevanhu vacho. Muri kuzvinzwa? Asi pachidimbu ndati pane wandinoda pakati pevakomana varipo. Asi mudonzvo wangu wanongedza pachigunwe chipi? Chiumbe. Hamusati mamborinzwa? Aiwa, takarinzwa. Hamusati marinzwa? Aiwa, rababa takarinzwa. Changamire. Ndizvo. Mudonzvo wangu zvakare vanongedzwa zvei pachigunwe chikuru kuvakomana nandi. Ndizvozvo. Hamusati mamborinzwa? Tino manzwira tinoriita kana tichiudzwa nemaprofita vanongoti kuvakomana kune akabata. Hazvina kuipa. Ndati ndoda vei vese. Nababa wenyu vari pai nemi vana vasikana ndokuti dai zvifambe zvakanaka. Badzi Robert handisisina chekuita nevazukuru. Aiwa, pari kunzwika changamire, asi vakomana vacho vanoramba. Iwe Takatovaudza. tine zvekuita. Vakatituka. Aiwa, musadziziye ba. Tinodziziya, musadziziye. Muda kunotirombesa heya mheni. Musadziziye. Aiwa, panzwa, tikupanzwa. Hapana chinoshamisa nhasi. Ibasa rangu iri. Aiwa, tikuzvinzwa. Muri kupanzwa? Munopona chete. Vachaungana. Toronga dare rimwe chete musoro pamwe chete. Ndozvatikutoshuvirawo changamire. Ndini ndega ndichataura pamberi pevanhu vese kuti uyu neuyu ndiwo wakaita zvakati, vachindidaira nemiromo yavo iyi. Ngenye ndisina kupangirai kuti zvii? Ndakukuudzai kuti baba wenyu vane maoko pamuri, ndipo mukadairira muka mukati aiwa munin'ina akambonobvunza akati zvakati, ndipo badzi. Handina mazwi mazhinji, muchangobatsirwa muchigadzirira rwendo rwokuenda kwavari futi ikoko. Munovatora vodzoka navo pano. Aiwa, pari kunzwika. Ina handidi zvisina maturo ini kana ndichibata matare angu aya. Ndoda zvinhu zvakajeka ini. Ndoda zvinhu zvokuti ndikabatsira munhu anoponera tiri papa. Handidi zvinhu zvokuti tipote tichinyengedzana pano. Ndoti tsvaru tsvaru zvokundosiya, tsvaru tsvaru ndosiya vana munopona. Hatiponi. Fambei makutuka n'anga dzese dzemuZimbabwe. Kwete. Mudzi wenyayawo ngautange watemiwo. Ndiwo Pari mazwi. kunzwika. Pari kunzwika changamire. Mumwe mubvunzo kana mina. Ah, umwe mubvunzo wandinawo changamire ndewekuti isusu mumusha medu changamire ndiri kuona hapana ari kufa achirwara. Unozongonzwa kuti hakusisina. Kune umwe mwana akangodonha. Ndati ndiri kudawo soro jena pano. Pana wenyu uyo changamire vati kwete havangakwanisi kukutorerai Ndinopinda mashoko. mumusha make achinge auya pano anditendera ndiri kutaura iyi. Nderake. Pavana ndichanongedza ndega. Ipapo handifaniri ndakutaurirai. Pari kunzwika changamire. Asi pachidimbu ane nzeve yaita sei? Wanzwa. Ndozvandiri kureva. Pane ane mubvunzo mumwe? Haiwa apa ndoda kungoiti ipapo ipapo. Hai, ini changamire ndine kuchema. Ndanzwa nemusana nemakumbo. Aiwa. Ndinokuitira iwe Robert. Dare rapera. Ropa raperera iwe. Ngavanotora vabereki. Agadzirisika. Muchatambura. Vari kurevei? Ende vanoda kuti zviitwe sei? Alright. Mukanya kutaura kwavakuita nhau iyi Eh. isusu taku- tikuramba tichichema nenhau yekusa yekuti munhu unopinda mumba unongokunzi usina kana kutadzirana kana nemurume. Kutoona murume akutoita zvemagirlfriend, akutotora munhu umwe, ende unobuda zve uchitwa rafu rafu, si usina nachivatadza. Wabuda anenge akutoudza vanhu kutoti a mufunge zvenyu, haana anambobvira akanditadzira mwana uyu, kana chaakanditadzira kana chimwe chete. Asi ndakangotiwo ha munongozivawo, hatiri varume, yotongopera kada. Ende zvosho tisina na kutadzirana. Saka isusu manje taakuti patinoenda kunoona pai, toti nhai baba, isusu tasemuni zvetiri kusangana nazvo, munotiwo kudii? Kana dzimbohope dzatinenge tarota, tovaudza, baba oneni ndikurotawo zvakadai zvakadai. Ona baba wayo vanongoti a dai wanangu mafamba. Iwo ke zvinezvi vanongoti ini handichatombodi kana kuenda kumaprofiti, ndiri kuda kuchiwana. Iwo vanenge vachiti ndiri kuda kuchiwana nenhau yedambudziko ravo remakumbo anovatambudzawo, maziso, nzeve neko kuzvimba kwainenge achiita. Saka mukugara kuti chinoti ininiwo ndikaendawo ndakuvati baba one ndikusangana izvi neizvi, ndobva ndaita se kuita kakutaramuka padhuze nawo. Inini handitombovafoneri kutaura chokwadi, nekuda kwekuti ukaenda pasowe wasimudzwa, ukuudzwa zvekumusha. Ukaenda pasowe wasimudzwa, ava ndo vanotofona. Ende vakatombondibvunza kuti koiwe usingadi kufonera baba? Saka unenge uchiti ini ndikaenda kunomudza mubereki hapana chaanotaura. Ende zveshuwa wakura tangoti ha hapana angatifambiro nyaya dzachona. Saka umwewo mwana wadaro kunge wandinosiyire ndiye akazoenda kumasowe kwaakaudzwa zvaakaudzwa, akanovabvunza futi. Akaudzwa kunzi chii kumasowe? Akaudzwa kunzi baba wenyu vanga vaine dumwe, mushonga weraki. Saka ndizvo zvakukutambudzai nhasi wanasikana, kuti muti mukaroorwa imba yaparara, roorwa imba yaparara. Seni zvange zvindane three. Sei dzisiri dai dzisaparare kana vaivo vachiita vakadii vakarirasa? Zviri kunzi kurasa kwawakachiita ikoko, iwo wakangoti warasa chaenda. Kungorerutsa mwoyo yenyu nekuti makazvinzwa. Asi ini pane kwandakamboenda nao kwamurewo kumuprofiti. Zveshuwa takaenda nao baba kumuprofiti, wakabvunzwa nyaya iyoyi, vakanzi a ndikuona baba makabata mushonga wakadaira, asi zvazosiyana nezvakaudzwa munin'ina wangu ari kuti wakati chakarasika. Ini ndakanzwa ipapo vachitaura nemuromo wekuti ndakachiyeredza nemvura, handakaona kuti hanzi ndikungoenda kunzvimbo kwacho ndikungodyiwa, hapana chiri kufamba. Ndikadai ndikadai, hanzi ndiri kungoita minyama kurohwa kuita sei, pandanga kuti hachina zvachiri kundibatsira, mumvura vachayeredzwa. Saka ndokutaura kwakaita kumuprofiti ikoko. Kuda kuda kusada muprofita vachida masvikiro. Hanzi maprofiti ari Ndivo kutadza. vanozvigona. Hanzi Muprofita haazvigona. Wautoti maprofita hapana, munondipedzera nguva Chokwadi, kuenda Haisi nemaprofiti. nyaya yemakumbo ari kuamba. Nekuti ndanzwa vachiti Nokuti kana chero vakafa nemakumbo avo, iri dambudziko ringe risina kupera. Hanzi vakataura, ndipo pane mubvunzo wangu kuti ati mati baba vakati nyaya ngaigadziriswe ndichiri mupenyu nekuti ndikafa muchatambura. Shuwa, mukomana mukuru wachona akaudzwa wacho watinoti ndiye mukuru anogara muno muHarare paSt Marys apa, akabva ati e handiti zvekuenda kumasvikiro. Umwe wachona anogara kuCharota akabva ati a handidi. Wese wakomana akabva ati aiwa, hatiti izvozvo, hatiti izvozvo. Isu nekurwadziwa kuti ivo vakagara zvakanaka, wanowana zvakakwana mari, vamwe vedu vanobata. Isusu unoshanda zveshuwa, ukabata kana ka $20 chaiko, ungonotenga shuga nesauti yapera. Kana ubatawo ka $50, ukaenda uchishandawo pabasa chaipo, unenge uchingonongedza kunzi iwewe kutadza kwauyu. Unoona mhosva yacho ichitukirirwa pauri, unotoshaziva ndatadze, utoti aiwa oneka uyu ndiye anga achiita izvi, ndiye apisa mapoto, handisirini. Unonzi iwewe, iwewe chete. Ukangoti nonoke kusvika pagedhi, varungu vakuvhurire gedhi, toti inini unyaya kutadzei pakushandawo kwandikuita? Panenge ndikutoita nemazvo, basa rakawanda riri kuremera kwandiri. Saka isusu nekurwadziwa, mukoma Ruba, ndosaka takakutsvaga kuti upenyu hwedu hausi kutiitira zvakanaka. Asi tataura nyaya iyi, vasikana vairi hatongoti hwani abva apanduka akudivire vakomana. Tamuudza nhasi, anzi inde wambaita kundifuta zvavo zviri kuita, uri kutoshanda mari uri kubata, isusu hapana. Ndahodha, ndahodha kuchinjanisa zvekuhodha kamari kandaka ndakasiya basa kupera kwaFebruary, ndikahodha mbambaira hadzisi kutengwa, zvongora kuhodha muriwo. Zvisi kutengwa zviri kungoora. Uhodhewo fishi dzachona zviri kungoora. Kita uchizoti inini ndakanyengeta sei kuenda kumaprofiti ungonzi munyama jambwa nemunyama amai. Ndanzwa kudirwa izvozvi izvi makate aikudirwa mvura uchitonhorwa hapana chiri kuchinja. Saka baba tiri kuwashusha shusha. Ndosaka wakuti aiwa ndikuda kuchiwana asi watinoti wakuru wacho zvechivanhu ndezvenyu. Nyaya yenyu yakareruka iyi. Baba ndiye muridzi wenyaya. Oh. Baba ari ndoda kuchivanhu. Mm. Votipa date kuti baba vari kuuya rini. Zvimwe zvakuti vamwe vakuru vakuru eh, munyaya iyi. Baba mungaunganidze mari zvekuti vauye kuno rini. Nekuti vega vari kutaura kuti ndinoda kubatsirwa pachivanhu. Makuwana kuchivanhu kwacho kuda kubatsirwa. Makuwana kuchivanhu kwacho kwabatwa dare renyu zvakare. Poitwa sei? Kana varonga mozotiudza. Toziva kuti panoda mari, panoda kuitwa kana mameeting hamene ana mukanya vanoda kazvekusumwa sumwa ichi chi hamene ikoko mozotiudza touya pano dare roenda mberi. Aiwa pari kunzwika ipapo asi ana mukanya kuti wasumwa kwatakaita pekutanga vachiriramba kuchiwana havatombobvumiba. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.